Chekutanga baba wakatanga kurwara nemakumbo aizvimba. Vazoita sei? Ndokuzvavairwara nemakumbo sviya achizvimba ndokubva ndakwanisawo kufamba nawo ndokurapwa ndokubva zvadini ndokubva zvapera. Saka zvapera izvozvo ndokumboti garei ndobva vatanga mudumbu vachichaya. Mudumbu makatanga rini? Kuchaya kwemudumbu kwakazoita zvemasvondo 3 vachichaya kusvika kuti baba vachizoshaika inhau yemudumbu yekuchaya iyoyo, nokuti inini manje kuti ndakanga handina kwanisa kuvaendesa kuchipatara nekuti ndiwane mari yekuti ndikwanise kuvaendesa kuchipatara ndakanga ndisina, zvakanga zvakandiremera. Nditoriwo vhenda ndinotengesa, taibatsirana nababa tichitengesa. Saka ndakanga ndava ndega. Tine vana vanoenda kuchikoro, vanofamba neform 2 neform 3, vanoda bus fare, mumba kuno kumaida kudyiwa kubata rendi. Zvaindikurira ndati ndikaenda kubasa kwacho ndizvana zvandiremera ndandisingawani mari. Saka mari ndikwanise kuti tivabatsire pakuchaya pepe kuchipatara ndakaishayiwa. Nehama dzavo takambinge takanetsana, takarwisana, takanga tisingawirirani. Takarowana kusvika vandibvisa mazino. Kubva patakarwisana hakuna hama yavo yakauya kuzovaona, vakabva varamwa. Saka ndaingotakura dambudziko rose ndiri ndoga. Zvichindiremera ndakadaro kudzimara vazodini vazoshaya. Baba vakashaika sandi. Sina uya ndokutaura kuti baba inhau yekuti munhu akanyanya kurwarisa nguva refu. Arwarisa nguva refu zvezviye nokufunga nyama dzake dzanzanyanya kudini, nokuti vakanga vanyanya kuzopera zvakanyanya. Saka nyama dzakanga dzanyanya kuibva. Zvadaro pakungira kwavaita kuti mablanketi andaivafukidza anga akanyanya kudini kuwanda, saka aipisa. Saka moti hiti yedu yedenga nenhiki zvakadini zvakanyanya kunikira zvekuti waiti mumba macho munenge muri hoti. Saka nofunga kudikitira kwavaita nemablanketi aese munhu mweya wanga wabuda, vakakasika kudini kushata. Ngakuti kubva iyo vakanikina sandi yavashaya handitika sandi ivi ndoti kuseni kwacho kuma4 ndakaguma kutaura navo ndokubva semunhu anotengesa ndakabuda ndokuenda kubasa kuma7 ndokusira vana ndikati baba kana uchingoamuka modini muvabikira porridge muvapa. Saka ini ndobva ndaenda hangu kunotengesa. Saka ndichidzoka ndakasvika pamba kuma9 ndovana ndokusara ngoti baba havana kudini, havana kumuka, hatina kutombokwanisa kana kuvapa chikafu. Saka semunhu mazuva aimboti akarara anorara zvezvekuti anorara ozomuka hake, kana usiku aikwanisa kuzomuka kana kuma9 kana 12 uchita ndaanenzara, but muswere agona kuswera akarara. Saka musiyo ndiva nangu zunguza vanangonza nda munhu anenge ari kudini ari kudziya hake pamwe kurara kwekweku. Ndibva ndamboti gare hangu vanazona nguva yacho iyi munhu haasi kuita sei, haasi kutsukunyuka isande kuma9. Nguva yandakazonyatsodiscover iyoyo dzanza kuma3 ndokubva ndati chege ndimirire kudini kuchene nditsvagoone kwanisa kuita sei kundibatsira kuti vaone kuti munhu uyu mupenyu here kana kuti chii. Ini semunhu yamande yanga yamande kuseni. Ini hangu sekuti saka pesi pamakarara navo usiku hwese havana kupfakanyika. Havana kupfakanyika. Saka ini semunhu kuti handisati ndambopfirwa nemunhu maoko kuti ndinyatsonzwisisa kuti munhu kunenge kuri kuzorora here kana kuti kudii. Ndakatega nditsvaga vanhu vanondibatsira. Ndopandakabuda mumba kuseni mandi ndokunotsvaga vanhu vanouya kuzondibatsira. Ndopavakauya ndopavadini ndobva vaona kuti munhu hapasisina. Saka chitoitai sei, chitoendai kupolisi moudza polisi yaita sei yokubatsirai. Ndopatakabva tabuda ndokuenda kupolisi. Tasvika kupolisi kwekwe takanonoka kuti kuatendo imanje tanonoka kuatendo kwatakaita the whole day mande yacho iyoyo tichidini tichifambira nyaya dzachoni tine polisi. Ndobva ndazobatsirwa zvekuma11 kupolisi ndokuzosvika kuno kuma12 ndobva ndaya nepala nepolisi kuti itakure bhodhi. Ndobva tasvika panapa ndobva tarambirwa bhodhi. Akarambirwa nani? Nehama dzemurume takasvika dzapanapa apa dzakambenge dzafonera nepolisi kubhuya tisangane kupolisi but havana kukwanisa kuuya. Ndobva vasvika ndobva tarambirwa bhodhi. Tarambirwa bhodhi ndobva tanzi tidzokera bheki kupolisi. Ndobva tadzokera ndobva tazonotorwa mastatements ndokudzoka bheki kuno kuti polisi yatakapuwa kuti tirare nayo panapa day 3 ndokurara day 3 irori. Day 3 racho ndora takazoswera munhu ndokuzotakurwa zvekuma anchaza 2-3 boys pakanga pangone neizonezi papa
Sunday yacho kuseni kumafoda katotara nawo wakati ndikakwenda kutoilet ndikatobuda ndikawaperekedza kutoilet. Saka ndakazovasiya varara ndichibuda zvekuma 7. Saka ndikufungidza kuti kutanga kubva kuma 7 zvichienda mberi ndopanofanira kunge pakadini weSunday iyoyo ku7 dzekuseni. Ndopanofanira kunge pakaitika zvezvo nokuti ndakazenge ndabuda ndasiro chevana ndichidzoka ndopandakatsanangurwa nevana kuti havana kana kutombomuka kana kudini kana kuvapa chikafu atini. Saka izvozvi mutumbi wababa uri wakaita kuorganiswa kumochari kwaRoyal Hospital neSoul. Inini handazi chikuti ndaienda mwana wangu ndaisingamuoni. Izvi ndei 2 months iri pano ndaisingamuoni, kuzomuona izvi zvinoakuda honye mukano. Saka zvinorwadza. maienda kuchadza kuona mwana? Handina kumbomuona, handina tandira panze ipapa kundibata maoko ekwana. Inini kutaura munhu washe ndingava tozviwanza, handina chaakandiburitsira kuti ndechichi, asi kutoti iye ndiye anoziva zvandaimudi. Zvandakamukanganisira kumba kwangu akasvika 7 days dzekuuya kuti ndawana murume. atezvara hana kutombo wabata maoko vakafa, varamu vamwe vakafa hana kutombo yakubata maoko, vakadzirina vachifa hana kumbobata maoko. Saka ini ndaimutadzira chipa 7 days muroora achiri mutsvene-tsvene. Mufunge zvaakazoita zvinorwadza. Musi wa24 ndowaari kutotaura kumapurisa kuti ndokwakafa mwana weye, isiri pamafaro eChristmas. Mwana 24 ndokuzomuti timuone musi weMonday achinzi akafa nezuro. Tichitasa munhu ari kubuda honye akafa nezuro zvinoita. Iye akazinga akuti manje akuti svondo, ngaakuti svondo, asi kumapurisa amene kuti vakazomuita sei. Mapurisa akazonyatsotaura manje kuti akafa musi wa24. Madzibaba ava vairwara, tingakuti vakatanga kurwara patove netime kubva muna June. Hama dzavo dzambuya panapa zida vatora kuti vanoita sei vanovarapisa, asi madzimai ava vakaramba navo vachiti hanzi ndimi mukuru chemurume wangu, saka hakuna kwamunoita sei kwamuenda naye, vachibva varamba naye. Hama dzacho dzakatombozama dzichiita madhays dzichiuya dzichizama kuti dzivatore, zvikaramba vakatomboenda mupolisi vachimbozama kuti vatore hama yavo, asi havana kukwanisa kunge vachiita sei vachitora hama yavo. Saka inini musi wa1 ndakatomukira ndikatobuda, ndakazonzwa kuti pakazosara pachiitika nyaya iyi. Ini hangu ndandisipo, ndandatobuda ndakazodzoka zvoma past 9 kumanheru. Musi wa1 paNew Year. Ndo pandakaona vanhu vakaungana vachiti hanzi mumba mune nechitunha chiri kutonhuhwa chatoora chichichi. Ndo pandakasvikawo ndichitoita sei ndichionawo nezvenyaya idzi zvokuti ndiziva kuti chachafarini chachaita sei, but chikuradza kuti chitunha ichi chava nemadhays nokuti paita kubuda nhunzi pari kunhuhwa. Izvezvi mukuona kuti chero mweya wacho hausati wanyatsopera. Ndofunga kana muri kutonzwa kuti pachine kamweya, ndo zvandikati ini ndo zvandinongoziva. Aya magumbezi acho chisaga chiri apa nechemagumbezi acho anga achitobviswa pamubhedha wacho, nokuti bhodhi yakazoya chitakurwa nezuro nemapurisa atozoya achitorawo. Tikangovhunzwawo mastatement atakangovhunzwa ndikangovatsanangurirawo zvadaita sei zvadaiziva nezvenyaya iyi. Zviitiko zvakaitika pano zviitiko zvinoshamisa zvinokachamadza. Ini paumombo handoziva wandingakwanisa kukupai ndewekuti ndakavaona mangwanani emusi wa1 January ndikavamutsa kuti mamuka sei, vakadaro tamuka yedu tikaita makorokoto egoredzva. Ndikavabvunza kuti ari sei murume wedu, vakati murume wedu ari right. Saka patakazodzoka leta takazonzwa kuti pane chitunha chakaora umba. Ndasvika pano ndakasvikapo ndikavabvunza kuti ko chii chaitika kuti musvike pakuchengeta chitunha umba. Ivo vakanditaurira kuti first time yangu kufirwa handamboziva kuti munhu afa, ndaifunga kuti pamwe achamuka. Ndikati zvokusvika pakuora zvikanzi handambozvinzwisisa nandiri mushoko,
plus munhu akanga akambotaura mashoko akashata neva-inlaws angu ndakanga ndichipanika kuti ndoita zvipi. Saka ndopa ndakati makashayirwe kunokera kuti ndokumbira rubatsiro murume wangu afa. Ivo vakati ndakapererwa ndakaenda kune vanhu vekuchechi kunokumbira rubatsiro. Vanhu vekuchechi vakazouya vachida kutakura bhodhi kuti vaendese kumochari. Then vemochari ndo vakaramba kuti hazvitoti takure bhodhi nekuti bhodhi yakanga yashata. For sure pane vanhu vakakwanisa kunge vachipinda mukati vanotaura kuti bhodhi yanga yaora yakutobuda honye. Skin yemunhu yato not kuvhonora kubva kala yaita yewhite yacheneruka. Ende painwa papasirombogarika munhu atodischarge mvura pamusingagarike munhu angaora. Ivo vachibvunzwa nemapurisa zvakaitika rini vaitaura kuti munhu akashayika the day before, which means it was Saturday or Sunday. Ndiro vaitaura nevana vavo vasikana vanogara navo vakura vari around vakagara apa. Saka pane zvakaitika panapa zvese zvinotishamisa kuti munhu anogara nechitunha mumba kusvika mukuura akarara nacho asinganzwe kutya kuti ndire munhu akafa rumba mangu.